kwaNgomahuru Hospital. Ndakamirira PMD Masvingo. Toda kupa kutenda zvikuru kune vanhu vaita kuti zuva ranhasi rive successful. Pane vemira newspaper vaisa madonations, chikafu, zvokumwa, organiza. Vaita zvinhu zvakanaka. Zvatotarisira kucommunity yedu. Kuita plow back to the community. Tinozvitenda tinozvikudza. Kune vakadonatawo from zuva petroleum. Nevamwe mastakeholders vasinakwanisa kutaura nemazita. Ndoda kutenda futi staff yepanapa nekushanda zvakanaka vachironga kuti zuva ranhasi rive zuva rakanaka ribudirire vashanda tirelessly regardless of limited resources asi vaita zuva ranhasi ribude zvakanaka zuva rekurangarira kusvika kumwana kumana Jesu. Christmas inguva yekusheya inguva yekutaridza narudo tazviona pano paNgomahuru aiwa ndinokutenda kukuru.